Dakuvatela fair, Baron Makane Magoma don't care. Achire Jiro. Boss Manyama. Andidi zvinonesa ndokunakirwa enini kurambe ndakafunge ndamo inode kuswini anditi nguva yekunakirwa erena haiwa zviro zvakona erena izwai ndatombobate doro ndamwa ndodhakwa handingarekeri kujaifa ndatombobate doro ndamwa ndodhakwa handingarekeri kujaifa kuri kutsamwa tsamwai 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 asi hatirekeri kujaifa kuri kutsamwa tsamwai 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 asi hatirekeri kujaifa chinguri iri mare yangu yatenga hazvina ndachero mukatiti ndaakupenga ndozwa ndiwe chazvinoita usandipenga handiti mare yangu yatiri kutsenga. Wagwan family, Wagwan Zimbabwe, I stay connected with Roseboi Mundau. Tomorrow is 22 May. Please everybody go to YouTube channel, search Roseboi Mundau, subscribe, go to Roseboi Mundau Facebook official page, subscribe zamanje manje wa Roseboi Mundau bahora. Is what? Actually, so wakati pachipelo zamanje manje. Aya uyo unona inga petu kikanyikara yanyu mukanyati ndinoshandire ndani kumhatso kuti kuzozi kuriyo ndinini saka kudhakwa kwangu akune ine mwimwimwi nyingi ndakungoti ipe icho neicho icho neicho. Thank you so much family for supporting Achipinge Celebs TV. Please follow our YouTube channel page. Zamanje manje Roseboi vakavhura nditika vanoda ma collaboration please motimata nditika vanoda ma serious entertainment live shows mabvumati bate achiri 0 to the maximum level. Thanks so much, Boss Manyama. Oh, yo.